Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzirare 263. Panoba ndokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uri munyowani, make sure to subscribe button on that notification bell. Right, muri yeZimbabwe update yandinayo update iyo iri kubva kuna Kobo maererano nevanhu 3 vakafa mushure mekunge vauya kuzopemberera ndege yaSewiknel yakauya muno muZimbabwe. Vakaita accident vachidzokera kuJoburg kumisha kwavo kwavaigara kwavaitungamirira sangano rechechi vari. Right, vanhu vakaita accident ava vange vari 6 but 3 ndo vakafa, 3 vari muchipatara vari kunzi vakakuvara zvakaipisisa. Saka ndichakuisirai vhidhiyo raKobo achitaura maererano nenyaya iyi. Wakasubscribe ndichadzoka futi neimwe update iri kuenderana futi nenyaya iyi. Wakalike this video ndichadzoka neimwe update iri kuenderana nenyaya iyi. Right, munhu ari kuti chiprofita chakaenda kupi, vakadi kuoneswa pachiprofita. Ndinodzoka ipapo ndichipindura ndichiti zviri kunzi vanga vakatoudzwa zvimwe zvinhu zvekuita vakatadza kuita nenzira iyoyo ndo mutauro uri kuitwa nyaya iyi nerimwewo side. Ndanyore mucomment section rest in peace kune vakatisiya, kune vari muchipatara get well soon, munopora nenyasha dzaMwari. Much love. Update yenhau dziri kuitika, nhau dzerufu rwaitika Joburg. I heard a lot of people vamwe vari kupa vanhu information isiriyo vachitaura kuti Brian Rangarai Telochi Rashashe Mese Edmo Minister. How are you, Mese? Let me tell you something. I heard a lot of people Vamwaruti and Bloemfontein Kunyeba. These people were coming straight from Zimbabwe. Murisei Davis, hey, how is it? Grateful Mese no one now Mondoza, thank you very much. How are you? Oh, Nezuro ndakaenda live machine and ndanishandisa meno zvavanga vandiita vanga vandibloka kuti live yangu isapinda vanhu. Unoziva every time they are trying by all means kubloka kuti my life yangu asapinda. Saka ndakuvataimira manje anytime vanongori kana ndapinda. Mazvinzwisa grateful, I'm right, thank you very much. Kobo Nation Tetelolo, thank you very much. Let me tell you one thing. Vanhu vafa vanga vachibva kuZimbabwe. What happened is vanhu vanonamata kusangana Bechley muJoburg ndo sangano hombe rabhigi weJerusarema raanotungamirira. So what happened is vanhu vanamata pamasowe. Vanamata pamasowe ndobva varonga rwendo rwekuenda kuZimbabwe. Vakanzi nemweya kana maenda kuZimbabwe musanodya nyama uye munoenda modzoka mese muri pamwe chete. Vanhu ndobva vasvika kwavanga vachinamata vari. Anditika people they were there vachinamata Goshen. Vakatosumudzwa naiye bhigi muprofita akavasumudza achiti Quinton Chikosi, how are you? Ikoko, tinomutenda shoko, how are you? Maureen Mese, Maureen Mandipaka, thank you very much. So what happened is, these guys vaenda uko. Vashika, bhigi akabatwa nemweya akati babani mazita avo mese maona. Imba yemavhesi. Those people vakatoimba mavhesi vachiimbiswa nabhigi. Vaimbiswa mavhesi vakatonzi namata ndobva bhazi raakudzoka. Vamwe vapostori, ndine vapostori kwavandowirirana vane vandinonzwana navo. Vapostori vakati isisu takanzi nemweya panopera tobva tadzokera. Zvikanzi aiwa pauya information yekuti vanhu vachibva panapa varofanirwa kuti vaende kugwanzura kunotambirana nendege yaWicknell. Wapabata manje. Zvikanzi vanofanirwa kuenda vanoti sei tafi mandizha, how are you? Ndakakuunbloka, ndakakubloka. You are lucky. Ndobva vaita sei? Ndobva vabva vakaenda kupi? Gwanzura. Vasvika kugwanzura. Avo vakati isisu hatisi kuzogara. Batai point. Isu hatisi kuzomirira zvematongerwo enyika. Mweya wakatirambidza. Mweya wakati tisadya nyama kana taenda uko. Ava varume vanhanzi ndo vaitopakura mabhodho acho vachitoita zvekutodya nyama dzacho vachiita mudememde vachitowedzera because these guys vakanga vaudzwa nabheki kuti kana maenda uko muri kunonyoresa mazita enyu nenhau dzemotikari. So these people vakabva vaenda kugwanzura ndobva vanonana naMose kugwanzura. Ndiri kuudza information sezvairi, hapana pandiri kutabudza, hapana pandiri kutuka munhu, hapana pandiri kutaura zvakashata, hapana pandiri kumbotuka. Tererai munzwisisi. These people ndobva vaenda uko. Vasvika kwanga kuchiuya ndege yaWicknell. Ndo zvinhu zvakaita kuti vasarire vasaenda uko. Vanhu vakanga vanzi ndege ichave vanhu vachazara kuairport. Patakazozviramba tikati kwete kunde airport akumbiende vapostori. Ndobva vanhu vanozara kugwanzura.
those guys were there. Ndo vanhu vaitopakura vachidya nyama. Mazvinzwa, the information yatinayo isisu. Ndo vaita kudya nyama. Vamwe vanhu, Sandra oyo, Sandra Ngandu, mese ndiri kumhoro sai, mhoro ndakatsamwa izvozvi. Pameso pewai haidi marara. Pameso pewai haidi marara. Ichida kufa. Ndinonzwa kurwadziwa zvakanyanya. Nekuti wai haidi marara. Ichida kufa. What happened? Ndezvekuti vakomana vaenda paGwanzura. Vakanosvika ipapo. Vamwe vavo vakati vakomana madii taenda. Ndobva vasara vakanzi sarai. Mapanzikisa. Ndobva vasara. Vakanzi imimi kana masara panapa. Tine rumwe rwendo rwavainzi vachaenda here hamene kunana Marimba Kupe uko vainzi vachazoenda museri masvo. Rwanga rwarwendo rwavo rwemabhidhiri rekutsvaga mari nekutsvaga support. Mapanzikisa. Then nezuro vanhu vachibva vabva kuZimbabwe vapedza tumatare twavo twemabhidhiri twavaita nevakomana. Ndobva vasimuka, ndobva vaita sei, ndobva vapinda muroad, vachipinda muSouth Africa, ndobva vanokudubuka. Vanhu vaita accident, there are 6. Let me tell you something. I know you guys don't want go information yesiteta anayo. Vanhu vaita accident i6. 3 vari pacritical havazokwanisa kana kusimudza musoro kana kunwa mvura kana kuita sei. But vadare vepabheti vari kuti hanzi musaudza vanhu nenhau yekuti chii. Mukaudza vanhu vanogona kuitirwa mutoro wokuti vafe or something. Aiwa vakatomedzwa nehwai. Udzai vanhu titonamata tivarangarire. Mary Muriro, how are you you Kaikrian mese kana ndokudai mese. I love you everyone ndokudai. Mazvizvi. So now iripo ndikuti timu iri timiri ndo rakauraisa vanhu. Because depasina timu iri vanhu vangadai vasina kufa. Problem ndeyekuti mabhidhiri azara pese panoungana vanhu kuGoshen uku vanhu vari kufa. Kana mamusingazvizivi, let me tell you the truth. Pese pari kuungana vanhu kuGoshen vanhu vari kudzoka vachiita maaccident vachifa. Iro songano racho hombe reJoburg iro Bachelor panzwa nekufiwa. Tumadhara topa Bachelor twakaromba murombere wemhando yekupedzesera. Iro tumadhara topa Bachelor. Vadare paBachelor tokuzivai makaromba. Information yatinayo taudzwa kuti makaromba. Vaprofita varipo makaromba. Izvozvi pane sangano rikuda kuvhurwa riri kuda kuputsika from occasion. Tichingopedza rufu irwo after less than 3 weeks pane rimwe sangano ratobanzuka ratobva. Vanhu vakutoti akutonozvitangirawo yedu Jerusalem tega. Endai munoita. Ndamunoita imi munomirire itai Jerusalem kana mukada itai Jerusalem yekwa Isaiah kana Jerusalem yekwa Kobo itaure kuti Kobo Jerusalem zvinongofamba futi. Atisi kuita zvekutamba izvi. Timu rangu mabhidhiri maanyanya maakuraisa vanhu vasina mhosva. Pedze zvonemi murongotevera muchingoti tumbi muchitevera isi tichikuudzai kuti siyanai nezvekutevera vanhu vasina mweya. Munofa gore rino mukapera. Inzwa isu ana Kobola isati. Gore rino munopera imi. Ibai mapabata pandataura. Gore rino munopera. Takanamata kuna Mwari zvikanzi naMwari vataurire chokwadi ugovaudza kuti mukatadza kuyanana nechokwadi muri kupera muri kufa. Munouraiwa newai. Ini ndini chete ndichauraiwa nevanhu. Imi hamuzi kuzouraiwa nevanhu. Muchauraiwa nechitsividzo. Ini ndichauraiwa nevanhu. Nekuti ndovaziva vanhu vakatoronga kuti munhu ngati but inzwai ini ndichafa kuseri kwekunge ndakuudza yekuti vakomana mafa matungwa nehwai. Saka ndakuti ndikutaurire muri kurasa chitsividzo muchirasa vanhu. Saka ndiri kutaura masowo epaBachelor apo muJoburg mauraisa vanhu nekuti hamuteereri nhau dzenyu dzekukaramota dzana wikinero muchitorwa mobva maenda munopemberera ndege dzamusingambozivi mobva maenda munosangana papi vanhu veJerusalem nechishanu. Ndo panoona kuti makapata so. Big akabva kupiwa mota last 3 months pana ndichiriko. Big akapiwa mota rake list rakasvika kwandiri ndini ndakariona ini. Big akapiwa mota akapiwa bhazi. Vanhu vakaenda vakanopemberera zvikwambo zvese izvo mani hapana mweya kana 1 endai kuEpworth munoona mani. Goshen chii chinonzi Goshen chamunotaura nezvacho. Goshen kwakazomboita mweya upi muGoshen? Zvidzidzo zveGoshen munoziva here? Hatingamboti kana zvinokuradzai kuti hamuna mweya kune Goshen ririko. Amriwo wozonzwa umwe munhu akitaura kuti ndaane rimwe Goshen rangu randinaro. Munofa mukapera same na Ecos izvo zvada kuuya kuno
kuzobhabhatidza vanhu nedhiramu achichera mvura mudhiramu so achikudira achiti uri kubhabhatidzwa mabhidhiri. And you guys, you are still tolerating that thing. Mshiti inemi mwari akanaka munofa. Dei mukafa mese mukapera. Munofanirwa kufa mese mukapera. Mapanzikisa. Pana uya ati we need to go to court. Unofanirwa kuenda kucourt uchizoenda kublock. Saka tatoti ndikutaurire manje. Chitsidzo chedu chatiri kuteerera ichi chiri kuramba mabhidhiri. Vaprofiti mauraya vanhu, maurayisa vanhu. Debigane mweya chezvezvo. Ndo pamunofanira kutanga kuzvifunga paya. Vanhu vari kuti munotevera Jerusalem. Debigi aine mweya. Haimbosimudza varume vatatu achiti vadare vese vekubhetli sumukaimba imavhesi kuriko kuonekana nevanhu vachisangana nerufu. Mazvinzwisisa. Ndati vanga vari varume vane ngoni chaidzo. Avaizomboita kuti sumuka baba ningirimba ivhesi vanhu vaibva vaimba vhesi. Vashedze vanhu vese kubhechili vataurire kuti dare apa ndanzwa muma WhatsApp group menyu manga makutaura nezvangu mukatumira mavideo angu muma WhatsApp group ndiri kupisa kuJerusalem. Vaudze kuti koba uya pano the cobolizer the cobo machine ndiri pano. Hapana zvamunondiita. Makaromba mese makaromba muri makaromba imi. Muri kuurayisa vanhu vasina mhosva nekuda kwezvirombwa zvenyu. Vanhu ivavoka inzwai munzwe zvatiri kutaura. Pasina ndege yasewikinero vanhu vakadai vasina kufa because vanhu avakanzi izvoni endai munomiririra munogara uko munotambira ndege. Saka sewikinero anofanirwa kuti abate rufu sewikinero rufu vanhu vakamirira instead ndiwo kanga uchiitira kuti vanhu vatadze kuenda kudzimba dzavo. Zvimadhara zvachembera nenhamo mujoni zvakuenda kuZimbabwe uko zvakunoda kunotsvaga mota. Varume kana mabva safa same neuya wokurandano wokumbogara kurandano akauya kezvinezvi zvakangodhipotwa hana kana bhurugwa hana kana pendi kana chi akumhanya kunobatana nevakomana vavo kunozvika chiti zvone ndauya pamberi nemusangano wopiwo wakadhipotwa usina kana sendi uko. Wotoda kutoimba zina basa wakamboparidza dare kudhara ukarira ike zvina zvisina chiro wangova nhamo wakarohwa nevakomana nemabhidhiri pamberi pako pakazara mabhidhiri pano left right center mabhidhiri chete. Saka vanhu vanofanirwa kuti vataura. Hatizofaniri kuti kana tichitaura nawe tikutyeiso nekuti kutaura zvinorwadza. Izwi redu rakatiti zvinofadza ngirozi kana munhu akafa nguva yake yakakwana. Izwi redu rakatiti zvinofadza ngirozi kana munhu nguva yake yekufa ikasvika akatsamira. Zvakaprofitwa nevaprofiti kuti munhu ari kuenda kudenga. Munhu washedzwa nemazuva nguva yake yekunamata yasvika. Zvinofadza ngirozi. Zvinofadza ngirozi vakomana kuti zvese nzendo dzenyu dzamunofamba dzike dzakaprofitwa. But imimi nekuda kweunyini nekuda kwekuda zvine mahara kuda munoda zvakaworera sehonye munofa muchiraswa. Izvozvi madhara akachembera. Mumwe mudhara anotori nokuma more than 60 something 70 years. Unondidzwa kuti pawakashanda wakatadza kutenga mota iwewe wakatadza here kutenga mota chauri kuda kunopiwa nawikinero kuti akupe wozopedzisira iwo wakuuraya wakufa uchisira vanhu nhamo wachembera nekuda kwezvinhu zvemahara. Ngatinini chitsidzo hachizotisii kuti nyika inei tivake nenhema. Chitsidzo chinotiti vavake nechokwadi. Saka ndiri kuti vanhu mese imimi vanhu vafava ava vanhu vafava ndimi vakomana naBhigi makavarambidza nanaMozi mukati vanhu ivava varegere kuenda rwendo vatange vauya kugwanzura mosvika imimi vaitira zvamwari mune muchibvunza mwera. Ndopaya pandakataura ndikati vakomana inzwai munzwe pamunounganidza vanhu wainenge ichida kuti ife mberi kuti pamberi pevanhu pane chii chamira chikara chipi chiri kuda kudya vanhu but imimi munoziva kuti guess what. Ndo pamunenge muchitoona homwe dzenyu dzichishupfudikira nemari. Ndo pamunenge muchitoona nhamo dzenyu dzichipera nekuda kwekumisoro yamunenge muchiona. Izvozvo ndo zvinoratidza kuti pamberi penyu imimi hapana mweya. Pamberi penyu hapana mweya. Mweya uripo chaizvo. Pamakaunganidza vanhu misoro yese vangadai vakaona kuti pamberi penyu apapa pamira tsaona ichasuririsa nzira idzi. Ndati pakuvara vanhu 3 izvozvo havazokwanisa kana kuti baba kana kuona kana kutaura kana kuita ze kana kusumudza musoro. Vanhu 3 vakuvara vari mucritical. Izvozvo vabva kuchipatara vanifonera vakanditi vakomana vanhu vakuvara ivavo manhenda vanhu ivavo vakararama takutongonamata zvedu
vapiwo second chance naMwari yokuti pamwewo Mwari avasununguka. Saka ndichanamatawo zvangu kuti Mwari wanzwirewo nyasha, asi inzwa unzwe. Mukafa hamuna basa, makatadza kunditeerera ndichikutaurirai kuti siyanai nekahunu kamuri kuitaka. Mabhidhiri haana kwaanokusisa. Vakomana vamabhidhiri havana kana mweya wavanonzwa pamberi penyu. Chavanoda kuti mufe muri murima. Izvozvo zvinoda kuti zvisvike izvozvo. Ngazvisvike. Mazvinzwiza. Pane munhu anoda kubloka ari papo. Ameno zvawakona. Uchangoona usisipa. Ngiratona. Pane munhu anoda kubloka. Pane munhu anoda kubloka. Pane munhu anoda kubloka. Uye munhu aona ablokeka ari papo. Ngiratona. Pane munhu anoda kubloka. Notomubloka chete. Okay. Alright, ndamuwana. Uyo munhu ablokeka. Inini ndiri kutaura kuti pamberi penyu panoda chitsividzo chakanaka. Pamberi pedu pevanhu panoda kuti vaprofiti panosangana vanhu so. Panoda izwi redu kuti rive ndiyo richatonga. Mazvinzwiza. Baba Fedhasi vakafa futi. Variyo vakanga vachitungwa nemamwe madhara. Madhara ari papa Pechli. Vane zvikwambo zvinorova munhu achibva awira kuro. Nhau dziripo kurwira kuti vaswedere padyo naBig. Nhau dziripo kuti mazita avo anyorwe naBig vapote vachipinda. Ndizvo zviri kutaura. Saka nhau yedu hatizombotauri nhau yekuti tinokutyai kana kuti tinoita sei. Hatimbokutyei kana. Takapikira kuti iri izwi iri ticharitaura nezvazviri. Vapostori havatenderwa kufa zvisatsanangwa. Izvozvi muri kutaura mweya upi wamuri kunzwa imi. Iye mukaona Big panhama yevarume abatai murove. Ndindakuudzai inini. Once maona Big panhamo iyoyi akauya achiti ari kubata maoko, batai murove. Hana mweya waanonzwa kana wani. Mweya wake wakapera. Musi waakapiwa motokari naWikinero, akapiwa bhazi naWikinero, mweya wake wakabva wapera. Chaanga akungonamata, anga angoona pamberi pake paine denga nokuti anga agoona ari mudenga. Mota dzadzi dzisina kumboshata, but iye akabva pakurasa izwi, akabva atanga kuona songe atova mambo. Makaona vhidhiyo racho achipemberera mota achishetuka. Izvo zvinoratidza kuti washanda unhamo neurombe hwakutambudza. Saka unoona mota sekunge wapiwa denga kana kuti wamune rimwe denga, the highest level redenga. Ndo problem dzenyu. Vanhu vanonamata vakatakura kupema so. The moment yavanopiwa vanoona kunge vasangana naMwari nekuti vanenge vachipema. Saka mese mune muchinjiko wokupema, pamuchapiwa muchaona sekunge masangana naMwari. Izwi redu rakatiti hatinamatiri mota, hatinamatiri vakadzi, hatinamatiri zvese zvepasi pano, tinonamatira nhaka yekuenda kudenga. Saka dambudziko renyu hamusi kugadzikana. Hamusi kugadzikana. Tikakuudzai so munoti Gobo anopenga. Tikakuudzai sezvizvi munotaura kuti Gobo hanzwisisi. Asi kana maakufa rufu runorwadza seizvozvo. Zvinorwadza. Ndati inini kuri kusumuka mabhoksi matatu. Iro risvono ratakabata iri akananga Zimbabwe kwavanga vachibva. Imi muri kuti muruda kutiza vanhu vemusi wa30 tichiti garai. Imi ndo pamuri kutiza muchibva kuZimbabwe kwamamaenda modzoka mubva madonha mubva makudubuka nenhau yekusateerera. Vanhu vePechli zvamatotaura izvo zvazvo, endai munovhura rimwe sowe, siyanai nesowe raBig. Big asina mweya wainawo. Musanyeperwa. Vanhu vePechli endai munovhura rimwe sowe, vanhu havasina mweya wainawo. Munofa mukapera mukaraswa nenhaka yamakanamatira mugosha. Ndati bhazi ramuchapiwa ibhazi rekuenda kugehena. Ndo bhazi ramakwidzwa manje. Makwidzwa bhazi rekuenda kugehena. Munotungwa nechitsidzo. Chikonzero chitsidzo chiri kutaura kuti dzosera vanhu munzira vazive chokwadi kuti vaprofiti vamire pamberi pavo havana ndaza yevanhu. Zvoda kuti zvizikanwe izvozvo. Vaprofiti vakamira pamberi penyu havana kana ndaza yemunhu, kana imwe chete havana. Chavainacho vakazara nezwi rekuda kukorokoza vanhu mari nekuda kuzvipa mupiriso, vachifuta vachizvitora sekunge ndo vanhu vakapiwa umambo. Havana umambo hwakapiwa. Ava vanhu vamuri kufunga kuti vane mweya havana kana mweya. Havana. Kubva kuna Big wacho danga ine mweya. Paaisumudza varume vatatu vachiti varume veJoburg, sumuka baba nhengi imba vhesi, baba nhengi imba vhesi. Angadai akanzwa mweya. Angadai akataura kuti pamberi penyu baba semutungamiriri.
chinonzi mutungamiriri ndiGabriel. Wafanana naGabriel anenge akatarisa nzira yevanhu kuti vakomana ndanzi bhazi risasumuka ndaona rufo vakomana simuka ibatana nevamwe, but iwe wakatosumudza vanhu. Chii chawakaratidza pamberi pako kuti une mweya? Hapana, hauna mweya. Big ini ndati hauna mweya. Izvo ndo zvatati ndikuudze. Vanhu veJerusarema, izwi rakatiti mukadzoka kuchishanuka hatikubatei pamusoro munongonamata. Right now sanganira ndinaro kunoko tazara nevanhu veJerusarema vari kutiza mabhidhiri avari kuitwa nanaekosi vachijorodwa mumatsime, vachijorodwa mumadhiramu, vachitorwa mvura dzemumasuweji, vachikandwa mvura dzemumasuweji. Rambai kujorodwa. Akajorodha vanhu ndiani? Ndiana Bios nana Daswes kumashuro. Izvi dzese dzamhombwe idzi manyidzi. Muri kudyirwa mari dzenyu nemadhiramu akazadzwa mvura muchinzi muri kujorodwa. Muri kudyirwa mari dzenyu muchinzi izvoni Gosheni. Gosheni chiiko chinonzi Gosheni? Gosheni rakavakwa pamurewa apo, rakavakwa Gosheni. Chakopo ndiye akavaka Gosheni. Imimi Gosheni renyu namuri kuvaka nderepiro? Muri kuvaka Gosheni ripi? Dambudziko renyu nderekuti hamudi kuudzwa imi. Right now maparara nekusaziva. Izwi rakatitaurira vana vangu vaparara nekusaziva. Muri zvirema. Izwi ndo rakataura kuti ezvirema nai baba, ezvirema nai baba, ezvirema nai baba, zvisingagone kutaura. Hamuna kana izwi ramuinaro. Muri zvirema, munongotevera. Kwaenda ndo kwamunoenda, kwaenda mhepo ndo kwamuona vamwe vafa nenhau yekuti havazi kutevera chidzidzo zvachakataura ichiumba nyika yevanhu kuti vakomana vaprofita havazi chiro pamberi penyu. Musasanganisa zvekunamata nematongerwo enyika. Ndokana ndakakuudzai, but hamuteereri. Hamuteereri pandakapopota ndichiti wikinero nhau yekutora vanhu uchivaunganidza uchivati vauye kundege wakapfeka zvitema, ivo vanhu vakapfeka magemenzi. Hamuteereri. Mune muchiona songe koba ari kutotamba so. Mune muchiona songe koba notopenga. But honai mapera masira musha chi ndati vanhu vatatu mabox matatu izvozvo ari kusumuka shondero rachienda, but potse anogona kusumuka yese ari 6 cause 6 vari pacritical manhenda vakafuma vari vapenyu mangwana. Takutongozvisawo kuna Mwari isati zivatongi. Tiri kuti Mwari ivaionawo vasara, asi vanhu ivavo vari mucritical. Asi 1 anogona kurarama, asi 2 vanogona kufa. Saka izvozvo tofanira kuti kuudze chidzidzo chedu chinoti tisataura zvekunyepa. Vakomana makatungawo newai? Vakomana makatungwa newai? Makanga moenderei kugwanzura? Makanga mobvire? Makanga modyirei nyama? Ivo vakomana vasina mweya. Vaya vamunoti vakashoreka vaya vamunenge muchiona songe mweya wavo hauna basa vaya ndo vanhu vane mweya ivavo. Saka ndakuonai zvangu kuti vakomana hamuna mweya. Big webvai mamuramba muvhure masoo enyu. Kana mada kuramba muri kuJerusarema tumidzai mazita enyu muti Jerusalema. Ingaikosi akavhura yake, that's why achijorodha vanhu achivakanda mumasuweji. Hapana chakaipa nemi mvura yenyu mujorodhe vanhu. Hapana chakamboipa. Kwenyu kukara Jorodhani. Idzo mvura dzemasuweji idzodzo ndo dzamakara zvokusvika pakuzoda imimi kuti mutore masuweji. Musadaro. Hakuna chinorwadza panyika pano sekurasikirwa nomwe wako nekuburikidza nevanhu vanoti vane mweya. Ivo vasina mweya, vasina kana izwi, vasina chavanonzwa, asi vachitungamira pamberi pavanhu vachiti vane mweya. Vakomana handei tinobvunza mweya. Saka ndichiti vakomana mukaona matifambi mufanirwa kunzwa mweya kuti wati kudii. Nyika inoda kunamatirwa. President vari kutoda munamata. Unoziva kuti president vakanzwa mweya. President wedu wamunangagwa vakanzwa mweya vakati nyika inoda kunamatirwa nevene vayo. Nyika inoda kunamatirwa. Ipapo vakanga vachitaura kuti vakomana basa ramapiwa ndiri kunamata. That was the word ramutungamiri. Vamunangagwa vakati nyika inoda kunamatirwa nevene vayo. Chinonzi kunamata chii? Kuisa nyika pamberi paMwari. Kwete kuti imimi mutevere nyika. Mubve kuJoburg muchiti muri kunotsvaga motokari kuZimbabwe. Matadza kushanda here. Mondudzo kuti muri marombe muJonumu matadza kushanda, saka maakutongoona zvenyu kuti zvitori nyore kuti sitongofa tichipema. Mafa muchipema ana baba. Wignero must do something. Wignero vanhu vafa nekuti vakaregeswa kuenda kuJoburg. Vamwe vava vakaenda vakasvika varegeswa kuenda nenhau yokuti vanga vachinotevera kuti uvapowo mota vapemberere ndege zvechitsotsi. Mangwana acho muvakomborere vapikwa nendege. Ishoko rakabva kuna Bigiro. Saka inini handisi kuzochinja pane zvandiri kutaura. Ndati Big aurayisa vanhu. Ndiwo akarambidza vanhu kuti vaende. Vanhu vakuenda hauna kuvabvunzira mweya. Wakati ana baba munosvika.
vasvika zvechokwadi asi vasvika zvazvituna. Hatina kwatinoenda. Mukaona muchinamata nemweya uyu wakadaro, ibvai maziva kwamuri kuenda kwakaoma so. Ibvai maziva kuti kwamuri kuenda hakuna mweya. Vanhu veJerusarema, ibvai maziva kuti kwamuri kuenda hakuna Mwari. Kwamuri kuenda muri kufamba nerima. Avo vamuri kuti vakuru venyu havazi vakuru. Ibvai manosiya mutame kuvakuru vamuri kuti vakuru. Vakuru vekuraswa. Munofa muchiraswa. Munofa muchiraswa. Izwi redu rinotidaro rinoti munofa muchiraswa. Chii chamakaita? Chii chamakanzwa? Zvamakanzwa ndezvipi zvamuri kuita? Pane kuti munamatire nyika, muende munoudza president kuti president, nyika yako yaminama, nyika yako yanzi ichidai, nyika yako president, zvanzi nemweya ramba uchitonga, zvanzi nemweya kwete zvakwana. Muri kutadza kuenda ipapo. Chamuri kuenda imimi kunoita. Muri kuenda kunokumbira president mari, muchisiya mabasa ekunamata. Munotungwa nemudzimu yanagoronga nanachaminuka, ana nehanda nyakazikana, vanokutungai midzimu nekuti muri vanyengedzi. Vanyengeri. Vanyengeri munofa muchiraswa. Vanyengeri munofa muchirasa. Chamuri kudai motokari dzepasi pano, asi ibvai maziva kuti motokari dzinokuurayai. Izvo zvingiro zino nobvunza kudenga, mafire iko naye vana vangu. Munopindura muchiti kudii? Vanhu vafa vakuda kupinda muJoburg. Kufa makuda kupinda muJoburg. Kana nekwa munonamatira. Ndatinini mupostori atenderwe nhaka yekuti afe nerufu rwetsaona. Ini chete ndini ndakatora chitsividzo naMwari kuti vachandiuraya, asi ndichivataurira chokwadi. Ini ndakatora chitsividzo naMwari ndikati, Mwari, kana ndafa undirangarire zuva rekufa, nekuti ndigere mukati menyika ine mhandu yandichafa ndichivataura kuti vanava muri mhandu dzeizwi. Makatumwa kuzorasa izwi raMwari. Hamuna chamakatumwa chamakapfekedzwa naMwari chekuti muchaendesa vanhu kudenga. Hamuna chaMwari chamuinacho chamakabata chamuchagona kunongedzera kuna Mwari kuti ndicho chatakabata chatakanzi tipe vana vavatema rudzi. Hamuna rudzi rwekunamata. Nyika inofanira kuzviziva kuti hamuna rudzi rwekunamata. Hamuna rudzi rwekunamata. Rudzi rwaminarwo nderwekuraswa. Saka munoraswa naMwari.